Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai uye zvekare ndina makore 27 years ekuberekwa. Pari zvino ndiri kurarama nemurume wangu tiri kuno kunyika yevatorwa, nyika yeSouth Africa. Mukoma chindainge ndisingatozvizivi kuti nditoriwo neshavire uroi. Izvi ndakazototanga kutozviziva mushure mekunge ndaroorwa. Mukoma like my mom vainge vasingadi kuti ndinge ndichiroorwa. Ndakazotoita zve by force. Mukoma ndakagara almost 2 years nemurume ndichizama nepose pandainge ndichigona napo. Ndakasvika pakunwa zvimwe zvinhu zvaivava zvekuti kana murume ainge oti zvinhu izvi in the end zvichakukuvadza, zvinhu izvi zvichakukanganisa chete, because mimwe mishonga yandainge ndopiwa ndaitoenda kumazowe uye zvekare nen'anga. Ndaitoenda kun'anga dziya dzinonzi dzinotorombesa. Mukoma nashe ndipo apo pandakabva ndachizotanga kurota. Ndaiwanzokurota vamwe gogo vangu, gogo ava mukoma like I never knew her, but ndaitovarota tichitotamba tiri kukuhope. But chaindinetsa manje ndichikuti ndaiti ndiinavo gogo tichitamba tichitifara tichiita sei, then vaizongoti wava nenhumbu ka iwewe. Ndobva ndati gogo ndava nenhumbu. Vobva vati nhumbu seizve? Ndobva ndati nai gogo, ko kana kuri kunze ndaita nhumbu ko inokukanganiseiko? Vaibva vati nhumbu iyoyo inozotitadzisa kufara. Mukoma ndipo apo pavaibva vabata dumbu rangu, then ndobva ndatoona kuti uko kuzasi kusikarudzi kwangu kwaitobuda mwana. Gogo vaibva vatora mwana wewe. Ndobva ndati nai gogo, ko muri kuenda kupiko nemwana wangu? Vaibva vatotanga kutodya mwana iyeye. Ndakaramba ndichingorota hope dziya kuzonosvika ndichizotaura naamai vangu. Ndakataura navo amai ndikati mama, marriage yangu inokwanisa kuparara. Tarirai muone kuti mukowasha wenyu anokuchengetai sei. Ende izvezvi kana kuri kunzi marriage yangu ikaparara nekuda kwekuti ndatadza kumupa mwana, ndichamuwana kupi zvekare murume kuti anokufungirawo sei zvinoita murume wangu kuti anoziva kuti ndine vabereki? Muona mukoma, chinhu chinonzi Muroyi chakaoma. Amai vangu vakangoti pavoice note, you know what mwanangu, ndainge ndisina kana kumbogara ndakazvifunga izvozvo kuti murume wako kana akagara aita umwe mwana kunzoko zvinoreva kutoti yako marriage inenge yatoparara. Vakabva vanditi ndikuda kuti unge uchiuya kumba. Ndikabva ndati it is okay, ivo baba junior ndichauya navo here? Vakanditi kwete mwanangu, usavaudza kuti kunoku uri kufambira nyaya dzei, chingovati mama varwara. I actually had to lie to my husband kuti mama vari kurwara. He then gave me some money. Ndipo apo pandakazodzoka kumusha. Ndakati ndadzoka kumusha, amai vangu vakanditi usati waenda kunoona vabereki vake tanga wauya kunoku, because that is what we used to do, kuti patinodzokera kumusha totanga taenda kumba kwavo, then tobva tazopedzisira nekwedu tava kudzoka kunoko. So mukoma ipapo mama vakanditi tanga wauya kunoko. Ndikabva ndaita sekudaro. Zuva randasvika mama vakabva vanditi chimbozorora. Mangwana acho makiseni sei vakatoita zvokutondimutsa. It was somewhere past 5 pavakandimutsa amai. Ndokubva tazoenda kumba kwevamwe gogo. Mukoma gogo ivavo I think vatori kuma 100 and something years. Takafamba mukoma tichienda kune rimwe village, then takazoti tasvika kuya amai vakabva vanditi munhu iyeye watainge tichida kuona yainge imbori shamwari yagogo. So gogo vaivaya mukoma havana kana zvakawanda zvavakamboita kwandiri, vakangosimuka ndokubva vauya vakabva vandibata dumbu rangu. Mukoma pavakangonondibata dumbu rangu ndakaita sekunge munhu arohwa nemagetsi, kunzwa kugwinywa chaiko mukoma muchibereko mangu. Immediately ndikabva ndatotanga kutoenda kumaperiods. Ndakabva ndaudza amai vakabva vatumwa chimwe chizukuru chagogo vaivaya kuti chinge chichienda kunonditengera mapads. Ndakabva ndapiwa umwe mushonga wandainge ndichinzi pose pandinochinja pad ndinomwaya mishonga
papedhi rangu racho iroro. Ndakaita saizvozvo mukoma. Apa ropa randainge ndichiburitsa ndichibleedha mukoma, iropa rairatidza kuti rainge ragara ringorimo muchibereko, because raitobuda rakaita dark black mukoma nashi. Mushure mekunge ndapedza kubleedha kudaro, then amai ndipo pavakabva vazondipa rimwe drezi ragogo, vakabva vanditi ndikuda kuti unge uchirara wakapfeka drezi iri nhasi. Semunhuwo wekuti ndainge ndichida kuti amai vange vachindibatsira mukoma, ndakabva ndangobvuma paya, ndikabva ndatora drezi riya ndikarara ndakaripfeka. Kukunhuhwa rainge richinhuhwa sei mukoma. Ndakazoti ndakarara kudaro ndipo pandakarota amai vangu. Amai vakauya kwandiri vachiita zvekunyahwaira. Ndikabva ndati, nhai mama, ko muri kunyahwaira, muri kuhwandeiko, ko muri kunyara ani? Ndipo pavakanditi, ndiri kunyara iwewo mwana wangu, because handizivi kuti uchazvigamuchira here zvandiri. Ndikati, kuzvigamuchira chiiko? Ko chii chiri kuitika nhai mama? Budikiraika ndinyatsokukuonai. Vakabva vanditi, unokwanisa kuzozvigamuchira here zvandiri? Ndikati, hongu, handiti muri amai vangu. Vakabva vandikandira nyama, vakabva vanditi, tanga wadya nyama iyi. Ndakanhonga nyama iyaya mukoma, yaitesta kuita kunge beef. Izvo ndava kutodyiswa nyama yemunhu. Mushure mekunge ndadya nyama iya, vaitondibvunza vachinditi, wazodya here nyama yacho? Waidya here nyama? Ndikati, hongu amai, ndadya nyama yaya. Ndipo apo pavakabva vachizobudikira, ndikabva ndaona kuti amai vangu vainge vakashama mukoma. Ndakavhunduka ndikabva ndati, amai muri muroyi kaimi, muri muroyi amai. Ndainge ndava kuda kutiza, vakabva vanditi, chuma ichi. Ndo pandakabva ndaona kuti drezi riya randainge ndakapfeka rakabva razoshanduka rikabva raita chuma ichi mukoma. Ndokubva ndatoona kutoti ndainge ndatochisungirira muchiuno mangu, neniwo ndainge ndatoshama. Ndikabva ndati, kochiko chiri kuitika kwandiri nhai mama? Vakabva vanditi, handiti wati iwewo uri kuda kuzvarira murume wako here? Saka kana uchida kuzvarira murume wako unofanira kuti unge uchigamuchira chipo icho chawakasiyirwa nagogo vako, ndicho changa chichikonzeresa kuti usakwanisa kuzvara ichocho. Saka sarudzo ndeyako. Ndakachema mukoma nashi ndiri kukuhope. Ndakasvika pakomuka ndichingochema chete. Kunomuka kudai mukoma, wanikwe ndainge ndisisina kana chandainge ndakambopfeka kubva kuchipfeko chemukati, bra, uye zvekare nedrezi riya randainge ndanzi ndinge ndichirara ndakaripfeka. Drezi iroro mukoma rakazotoshanduka kutoita chuma zvechokwadi. Ndakazoti ndava kuHarare kumba kwevabereki kwemurume wangu. Ndainge ndongoramba ndichingorota amai vachindiudza zvose zvavainge vachida kuti ndinge ndichiita, so that ndinge ndichikwanisa kuzozvarira murume wangu. It is very unfortunate mukoma kuti neniwo ndainge ndiri desperate, but ndo zvandakazongosarudzawo kuita izvozvo. Mutemo weclub yacho iyoyo yandakajoiniswa naamai vangu unoti kana uchipinda unofanira kuti unge uchiisa vanhu vaviri pachijana. Zvinenge zvisinei nekuti vanhu ivavo vanenge vari hama here kana kuti vatorwa, but havafaniri kuti vange vachingova vatorwa. Vanofanira kuva vanhu vekuti unenge uine relationship navo. Saka inini ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizosarudza umwe mwana waVatete. Saka Vatete Vangu, hanzvadzi yemurume wangu, vainge vagara vaine mwana wavo. Mwana uyu mukoma ainge achirwara. Ndiye wandakazosarudza, iye wandakatanga kuisa pachijana. Uye zvekare ndikabva ndasarudza umwe mwana waVatete, but iri cousin sister yemurume wangu. Mwana wavo zvekare musikana ndiye wandakazoisa pachijana. Kutaura kudai so mukoma, vana vanokwana evo kuita 4 vemadzitete angu vasikana havatozvizivi madzitete angu kuti vana ava vava kutomuka mukoma. Saka ndo zvakaitikawo ipapo kuzonosvika ndichizoziva kuti ininiwo ndinopota ndichibatwa neshavi reuroyi. Uroyi hwacho ndakatoita hwekutosiyirwa nagogo vangu. I never wanted to be like this, but ndo zvakaitika. Ndainge ndichida kuzvarira murume wanguwo vana, ende ndikabva ndaudzwa kuti chibereko changu chainge chakavharwa nagogo vangu nemweya wavo ndiwo wainge wakachivhara. Mushure mekunge ndagamuchira kuti ndainge ndichida kuti tige ndichizoita muroyi sezvavainge vari pavainge vachiri kurarama, zveshuwa chibereko changu chakabva chasununguka.
ndichisunungurwa ndokubva ndatodzoka kuSouth Africa nemurume wangu mukoma. Takaita bonde redu mwedzi wacho iwoyo mukoma. Ndakatoona kutoti handina kuenda kumaperiods zveshuwa. Ndikatoona kutoti ndainge ndatobatira pamuviri. Ndakafara chaizvo, murume wangu ndokubva afara. But ndakati ndichinozvara mwana wangu, murume wangu akarwadziwa, ende nanhasi uno anogara achingobvunza mibvunzo yakawanda yekuti anoshaya kuti angaibvunza aniko, because ndakamuti nyaya idzodzoka dzauri kutaura dzinokwanisa kuzokanganisa relationship yako navatete uye zvekare necousin sister yake vamwe vatete, because iye akati kuti ndivo vainge vachikonzeresa here kuti mukadzi wangu asakwanisa kuzvara. Maybe Mwari kuti akavapa punishment yekuti sezvo imi muri varoyi muri kukanganisa muroora wenyu kuti ange achizvara, saka ndava kukutorerai vana, because ndakati ndichinozvarawo mukomanashe then madzitete angu vachibva vanorasikirwawo nemwana. Saka pane aikwanisa kuzosuspekta here kuti ndini ndakakonzeresa zvose izvozvo. No, vanhu vakatofungidzira kuti madzitete angu vainge vaine mishonga yavo yavainge vakabata uye zvekare vainge vari varoyi. Nanhasi uno mukoma, that is the sentiment that is there in the family, but vanhu havazvizivi kuti muroora ndiye akapinda neuroyi mumusha. Kazhinji mukoma, munhu anokanganisa rudzi rwevanhu muroora, uyo anopinda mumusha aine mishonga yake yaanenge ainayo, sezvakaitikawo pandiri. Ndatokanganisira vanhu ava dzinza ravo rainge rakachena mukoma, vaizvinamatira vachiita sei vachidanana, but iko zvinozvi there are so many divisions in the family. Remember kuti kwava nevanawo avo vandakajoinisa izvozvizvi zveuroyi, saka ivo vanokonzeresa kuti munge muchizova nelack of unity in the family uye zvekare kutoroya chaiko. But inini nevana ava tinotofamba tiri tose tichitoenda kutonoroya kana kutoroya mukomanashe. Even vamwene vangu tinotobatsirana nevazukuru vavo tichitovaroya tichingoita kuti vange vachingorwadziwa neupenyu. So vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we mazvinzwaka hanzi muroora ndiye anokwanisa kukanganisira vanhu dzinza ravo. Munokwanisa mutori nedzinza renyu hanzi rakachena, but muroora anokwanisa kuuya hanzi nemashavi ake iwawo euroyi, then obva atokonzeresa paya. Zvakaoma, zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. I am regretting mufunge zvenyu mukoma nekuda kweizvo zvandakaita. So this was a couple of months ago. Ndine umwe musikana uyu wandakasangana naye. Musikana uyu mukoma, pandakasangana naye takangotarisana ndikabva ndatoona kuti munhu uyu ainge atotapirirwa neni, ndobva ndazomuti ange achindipa mafone numbers ake. Saka akati andipa mafone numbers ake tikabva tatanga kutaura, but mukuzonotaura paya mukomanashe, munhu uyu ndakamuona kuti ainge achirakidza sekunge munhu asina hono, ari very loose. Ndipo apo pandakambomuignore, but ndakabva ndati no man, kamunhu akandofanira kuti ndinge ndichikaslota. Kana ndakaslota paya ndobva ndatosiyana nako. Ndakataura nomwe mufesi wangu because kumba kwake tinoshandisa imba yake as a slaughter house, because mudzimai wake iye anoshanda stay in. Saka kana uine chimoko chako chaunenge uchida kurova zvinhu unoenda nacho kumba kwemufesi wangu, then iyewo anongoitawo plan obva anorara somewhere else. Saka ndakabva ndazotaura nemufesi wangu. Mushure mekunge ndataura naye mukoma, wainge uri musi weThursday, ndokubva ndaenda ndikabva ndanorara nekabhebhi kaikai. So zvakaitika mukoma, pafirst round takaita raundi yedu mune zvakanaka. Then raundi yechipiri tainge tava kuitawo mastaira. Iye akatotaura kuti ndiri dry, tadii tambotanga taita romance, but sekamunhu kandainge ndichida kutongorova zvinhu ndobva ndatongorova mazheti mamwe. Ndakabva ndatongoramba ndichikarova paya kudzamara kondomu richizoputika. Rakati raputika kudaro
ndikangoramba ndichingonakidzwa ndichitongoenderera mberi ndichitongorova kamunhu aka zvinhu ndakakarova yekedero mukoma. Iyo akazofind out kuti ndo zvainge zvaitika, akabva azonditi saka zvakangofanana, tava kutongoita zvakadaro. Mukoma mangwana acho makuseni ndakazomuka ndichinzwa kakuswinyiwa kuchimusoro chesikarudzi yangu, ndikati kuti chii. Saka the first thing that came to my mind was that sezvo ndakazokakwesha kwenguva refu mukoma zvekuti kana iko kakasvika pakukomplaina kuti wandinyanyira chandaneta, ndikangoti zvimwe kuda, maybe it was friction. Mushure wese wezuva ndainge ndichingokwinya. Ndakazoti ndasvika kudheni mukoma nacho ndava kugeza paya, ndo pandakabva ndazoona kuti paya panobuda neweti painge paine tumwe tumapundu twainge turipo twaitoratidza kuti twainge twakazara mvura. Apa twaivava sei mukoma nashe. Kana kugeza kwacho ndakageza zvangu but I was in pain. Ndakabva ndazotutushura tumapundu tuya ndobva ndaita noise namadhamu ndisingachadi kurara navo because ndaitya kuti kana tikazoita bonde then ndinokwanisa kuzovatapurira chirwere mukoma. Ndokubva ndazonorara zvangu mudining pacouch. Mushure mekunge ndadaro ndakazoenda kumufamasi ndikanotenga mapiritsi. Ndakanwa mapiritsi aya mukoma ndikabva ndamboita sekunge nani, but now kurwere uhu wadzoka zvekare. Namadhamu mukoma nashe mushure mekunge ndapedza kosi yangu ye7 days ndo pandakazoita bonde navo, but ndakazoona futi kuti urwere uhu hwava kudzoka zvekare. Musikana uyu ndakataura naye ndikamuti iwo hwakandipa siki, but akabva aramba akabva ati handitomborina kana siki ini, maybe iwewe ndiwe wanga wagara uine siki yako. Saka handizivi kuti ichiri siki here kana kuti munhu uyu atori nerukau raakaiswa, because ndakazonzwa nerunyerekopi kuti musikana uyu mukoma akatotiza ainge akamboroorwa neimwe n'anga kuPretoria uko. N'anga yacho iyoyo anzi inobva kuMalawi, ndokubva aibira mari ndokubva achizouya kunoku kulocation kwatakazosangana naye. Saka handichazivi mukoma honestly. Saka musikana uyu ndakamboenda kwaari ndikabva ndamuudza kuti ndiyo information yandainge ndakanzwa, saka kana achikwanisa ndaikwanisa kuenda naye kune n'anga yacho iyoyo so that ndige ndichinzwa kuti n'anga iyi ndo iri kuzvikonzeresa here, kana paine mari inodiwa ndobva ndamubatsira, but akabva aramba. So far akandibloka pafoni, handizivi kuti ndoita sei. Munhu uyu ndava kutofunga kana kumbomurova so that ange achindiudza chokwadi chake kana aine zvaanoziva pamusoro pezviri kuitika kwandiri. Please advise me. Ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yo.